Honaka client Mudhara vakataura wakavanzwa. Zvandakataura inini ndichiti Mudhara akauya kuvanhu, haana kuuya kuzomira nevari muzvigaro zvavo, vari mumapozisheni mavo. Mudhara akauya kuvanhu, which is something zvaitadza kunzwisiswa nevanhu for all this time long, vachiramba kutevera zvaitaurwa naMudhara zviya zviya, vachishandisirwa mawedzi ekunzi munhu iyeyo muZanu PF. Musanyeperwe this, musanyeperwe that, zvaiuya zvichitaurwa nevanhu vakasiyana siyana panapa. I think munhu ane pfungwa dzake, kwete anosenzesa pfungwa dzemumwe kuita sekunge dzake dzakafa. Munhu ane pfungwa dzake achizvinzwira pane zvakataurwa naVageza ega anonyatsonzwisisa uye ane decision pamusoro pezvakataurwa naVageza yekuvatevera kana kuvaramba. Izvozvi choice iri kwatiri. Zvandakambotaura zviya zviya handichiti choice iri kwatiri, nongoramba chete ndingotaura ngoti aiwa choice iri kwatiri. Vageza vari kuzviratidza pachena. Ndozviya zviya futi zvandaitaura kune vamwe vaiopoza ndichiti aiwa no, imimi kana muine vamwe vamunofungidzira kuti vari better than Comrade Bombshell neSugeza, uyai navo vataure pano tione kuti vane zvimwe here zvavachazotaura zviri better than zvinotaurwa naVageza panapa. Nanhasi I'm still waiting. Kunze kwekutongoti tibatane sevana vemhuri imwe chete, vana veZimbabwe, tigone kufambisa maprograms anotibatsira kuti tigone kurwa hondo dzedu nezvigananda, uye zvakare mukuru wavo abve pachigaro, nekuti mukuru wavo akaramba ari pachigaro isusu hatina hondo yatinombowina, handitiri kupaona manje. Saka tinenge tichida kuti kana taakubvisa zvigananda tinenge tichibvisa tiri isusu vana veZimbabwe. Tabvisa isusu zvigananda pachezvedu, tinenge tichicreata future yakanaka kuvana vedu, uye tinenge takucreata a new movement inenge ichisenzeswa munyika, system inozosenzeswa munyika, a new system handiti, yekuti vanozoiswa muzvigaro zvinotevera kana vachinge vavapo vanozogara vachiziva kuti aiwa, kana tikada kufarisa tinopabva tichimhanya zviri legendary, nekuti vanhu vanoramba, ende vanhu vakatiramba hatigone kuzowana rutsigiro runobva kuSouth Africa, hatizowana rutsigiro runobva kuBelarus, nekuti Zimbabwe haisi Belarus, haisi South Africa. Handiti muri kupanzwa? Ndo zvinhu zvatoda kuti tiratidze izvozvo mukubatana. Hapana zvakawanda zvatiri kutsvaga. Ndosaka muchiona vamwe vana veSouth Africa tikataura nyaya iyoyo vanotibatsira. Vatiri kushanda navo maSouth Africans vanogara vachiitaura nyaya iyoyo kuti problem ndeyekuti maZimbabweans tinoshaya kuti tinokubatsirai sei, nekuti imimi povho yenyu imimi haina kufanana nepovho yedu. Hatizive kuti imimi munozvifambisa sei munyika menyu, tinopinda muvanhu tichitaurirwa. Saka ivo vanoshaya simba rekuti vagone kupusha vakuru wavo, chero vakuru wavo vachiplaya maroles ekubatsiridza zvigananda. Ivo kuti vagone kuenda kunovapusha manje zviri kuramba, nekuti isusu hatisi kuratidza kuva pamwe chete, handisi. Saka kuva pamwe chete kwedu ngative ne one voice. Mumwe akatogumbuka ngatigumbuke tese, mumwe akatsamwa ngatitotsamwa tese, nekuti hondo yatiri haisi kutomboda kumbotamba nevanhu, iri kutoda kuti titopusha tiine simba. Saka simba racho manje rinenge risiri remunhu 1 kana vanhu 2 3 kana kuti vanotungamirira sana Comrade Bombshell Geza netimu rese riri muRevolution nevamwe vari mumaorganization akasiyana siyana. Havafanirwi kugara vari kumasides akasiyana siyana, vanofanirwa kutambira panzvimbo imwe chete vachisheya maideas ekurwisa enemy, nekuti enemy yedu isusu i1. Handiti muri kuzviona? Izvozvo ndo zvinongoratidza chete kuti tiri pamwe chete. Kana enemy yedu iri 1 zviri kuratidza kuti tiri pamwe chete, asi chetongoti tiri kubva from different sides. Handiti
takananga enemy imwe chete uye tiine one goal. Munozoda zvakanaka zvakadiko nhai vana veZimbabwe. Ndinozviziva kuti iri kushayiwa naari Kulientu. Munozoda zvakanaka zvakadiko. Tine one enemy, tine one goal. Izvozvo chete ndati ndizvo zvinotongoratidza kuti isusu tiri pamwe chete. Handiti mazviona. Saka handizive kuti vanhu vanenge vachiya vachituka vanhu panapa ndoo here nzira dzacho dzekuti tibvise vavengi pakati pedu. Ngatimbomirai zvekurwa, nekuti panguva yatiri kurwa iyoyi genga riya riya vari kutozvisimbisa, vari kutotora mukana neadvantage yezvatiri kuita isusu, vachizvedzera masimba avo, nyika ichiramba ichienda. Ndakataura inini ndichiti hazvikodzere kuti chipatara chinonzi ndechemunhu chemunyika, hazvikodzere kuti gavhmendi inokundwa kuita mari nemunhu sezvatakanzwa kuti Scott Sakupkanya ndiye munhu ane godhi rinopfuura renyika yese. Zvinofamba sei kuti zvisvike pastage yakadaro iyoyi? Handiti muri kuzviona kuti vanhu vakwanise kuwana motikari vanotengerwa naWikinau Chivhayo nekuti vanenge vachiendosa 2030 nekusimbisa vaMunangagwa? Ndizvo here zvinoitwa munyika? Hakuna nyika inofamba nenzira dzakadaro. Nyika iomberwe munhu kuti vanhu vadye vachiguta, asi nyika inogadziriswa nevaridzi vayo, isusu vana veZimbabwe, kuti tidye tichiguta tisingaombere munhu, nekuti hapana anofanirwa kuomberwa, nekuti iye president haafanirwe kuomberwa sezvaakuita izvo kuchinja chigaro cheupresident kuti chite chigaro chekuomberwa. Handiti muri kuzviona manje? Izvozvo ndozviri kungorambwa navageza chete kuti aiyewaka hatifanirwi kuti tinamate munhu isusu. Handiti vari kuramba vageza, ende vageza vacharamba kusvikira vafa, vachiramba nyaya yakadaro iyoyo. Saka zviri kwamuri kuzvida kana kuzviramba imimi sevana veZimbabwe. Asi semaziviro andinokuitai, muri vanhu vane njere chaidzo chaidzo, ende vanhu vemuZimbabwe muri vanhu vakangwara. Kana mukazonzwisisa zvinhu zvamunenge manzwisisa, ndinozviziva kuti hamuzodzokere kumashure. Handitika izvi zvinondifungisa nyaya dzinombotaurwa dzenguva yehondo nemadhara edu. Zvakanga zvisiri nyore kuti vanhu vakurumidze kunzwisisa nyaya yainzi hondo, nekuti kune vakatozosara vari vatengesi kusvikira hondo yacho yasunungurwa. Vakanga vasinganyatsozvitambire chaizvo chaizvo kuti chokwadi here munhu mutema achazokunda murungu, kana kuti vanhu ava vari kutiparira kurohwa. Saka vanhu vacho ivavo vairamba vachitya varungu, vachisimbisa varungu, vachiremekedza varungu, vachitengesa magandanga edu isusu akanga ari maganda anga ari musango, iwo maganda anga ari ana comrade Bombshell Geza, vese vachivawo nevamwe vavo vari kutaura navo vachivaudza pachokwadi. Vabva kune vamwe vavo vageza manje, izvozvo vamira vari kusaidhi revanhu. Saka isusu vana veZimbabwe tinoti kudii? Handiti muri kuzviona? Tirambe here tichitengesa nyika kuna ana Chivhayo nana Tagwirei nana Tungwarara? Tirambe here tichitengesa nyika kuna ana Munangagwa vachiita sort of a kingdom yavo? Tirambe here tichitengesa nyika isusu kuna ana Scott Sakupkanya vachiona maminerals emuZimbabwe, emunyika yedu isusu, kupfuura government yacho, hurumende? Saka imimi ndiyo hurumende here yamuri kufungidzira kuti imimi ichazokudzosererai infrastructure iyo hurumende ichinzi haina kana chinhu chainacho mubhengi, haina kana godhi, iri kutopfurwa nemunhu one? Iyo hurumende here yamunotemba imimi? Ndoda kuti ndimbokuvhunza imimi vana vemuZimbabwe, tinoitemba sei hurumende iri kupfurwa nemunhu kuita mari? Tinoitemba sei hurumende iyoyo? Tinoitemba sei? Chokwadi imi wanengina wedu wafana wedu vemayouth, imimi nevamwe imimi mune mazera nesu, imimi muri muyouth, ndizvo here? Kana dziri pfungwa dzenyu imimi muri vanhu vakaenda kuchikoro chaizvo, tinokuonai muchimiramira muri mumisangano mwemwe, munenge muchitotaura nyaya dzinotoratidza kutoti mune njere chaizvo chaizvo. Asi njere dzenyu muri kudzishandisa panzvimbo dzisiridzo manje, muri kudzishandisa munzvimbo dziri wrong. Nekuti izvozvi kana ndichitaura so, ndiri kutaura kuti ndiyo here government imimi yamunoti government inopfurwa naScott Sakupkanya kuva negold, inopfurwa kuita mari yegold
naScott Sakupkanya ichazokugadzirirai maindustries, ichadzosera maindustries, ichaisa infrastructure munyika nekuzoita zvinhu zvese. No wonder why government iyi iri kufaila, nekuti ukaona zvichibudiwa pachena. Isusu tiri vanhu vanodheererwa chaizvo. Chokwadi vanoita chiwindi chekuti taura isusu kuti some individual anoita mari kupfuura government. Vachitonyatso taura isusu zvinhu zvinotoziviswa nyika dzese, zvichitozikanwa nenyika yese nemunhu wese wemuZimbabwe kutonzi uyu ndiye ane mari kupfuura government. Isusu tobva taita vanhu vakapusa zvekusvikira pakutomuombera tichiti chibaba, tichitadza kuzvifunga kuti how come kuti munhu anoita mari inopfuura yegovernment, saka government inotitakura sei isusu. Zvakare government ichiri nebasa rei munyika medu isusu kana government nhasi ichipfuurwa kuita mari nevanhu? Handiti mari dzese dzedze dzavanobuda vainadzo ana Wicknell, vachitorwa mafotos vakaisa mabhanches emari pamatables, Scott Sakupkanya akawaridza mubhedha wemari mumba make. Handiti government yonzi haina mari. Hatisati tamboona vachiposta mari yavakaisa mumabhenki egovernment. Handiti mari dzacho dziri muvanhu, vanhu vacho ava vanonzi ndivo vanowirirana napresident. Zviri kufamba seiko nhai vana veZimbabwe? Vanhu ivavo kana mari dzacho dziri dzavo, instead yekuti vaite zvinhu zvatiri kukumbira isusu, vanotaura kuti hamutiudze zvekuita nemari dzedu. I still remember Wicknell Chivhaya achimbopindura vanhu first days achitanga kupa vanhu motikari, akati handidi kuudzwa zvekuita nemari dzangu inini. Of course kana mari iri yake ane kodzero dzekuramba nekuti iyo ndeyake kai. Handiti okay, ko government yedu isusu ine munhu akadaro munyika inoramba ichimupa matenda, inoramba ichimupa zvese. Ndizvo zvaitaurwa naMudhara zvichinzi aiwa, hakuna side kana family kana company inomanufacture maleaders kana vanhu vanokodzera yekutakura matenders, kana kuti vanhu vanofanirwa kumira pane zvinhu zvese zvakakosha zvemunyika. Handiti munhu wese has a capacity. Kune vanhu vakadzidza stereki vatinoziva nevamunoziva imimi, dzimwe dzinotova mbinga dzamunoziva imimi dzisingatomboite zvepolitics izvi dzatisingade kutaura nemazita panapa nekuti tinozoita kunge tine chekuita nawo. Aiwa, isu hatishandidzane nevanhu, tiri kungotaura chete. Vanhu ivavo vanotori nemikana yekutoti vanotungamirira nyika idzi. Handiti tine maleaders isusu atakazvisarudzira vane pfungwa nevision yekutungamirira vanhu. Vataivhotera vesavo, handiti vakarambidzwa, kana mugentsvangirai vakatofa vasina kana kutombogara chigaro cheupresident, vasina kutungamirira nyika iyi, asi taingovasarudza. Tina Chamisa akasarudzwa 2018, akasarudzwa 2023. Vanhu vese vavo vakasabotejwa kuti varegedze kutungamirira nyika. Handiti muri kupaona tine vanhu vakawandisa vari kutotya kutora matenders, nekuti vakachallenge matenders iwayo nekuti ari kutopisa, ane vanhu vanogara vatori palist yekunzi ivo ndo vanotora maleaders kuti mazita avo arambe achingozikanwa vanamatwe vanhu ivavo. Handiti muri kuzviona ndo zviri kurambwa navageza izvozvo. Vageza vari kutora saidi revanhu, vageza havasi kutora saidi rebato reZANU-PF, havasi kutora saidi reva vakaenda navo kuhondo. Aiwa, vari kuti watakaenda navo kuhondo tese imimi, uyai tisangane paground tisheye nyaya 1 yezvatakarwira hondo. Ndosaka muchiona izvozvi nhasi vari kupusha magenerals including ana commander Constantino Chiwenga, ndikomanda uya murume uya. Handiti muri kupaona wemuhondo ende ari general, nanhasi anongoramba ari general. Handiti ndosaka vachivareminda kuti no, ini ndinoya kuzokuremindai mune zvinhu zvamakapika imi, nekuti maipika ka muchiti ndo basa ramuchaita, muchachengetedza nyika. Saka muri kuichengetedza papi? Ndosaka muchinzwa vageza vachitaura vari on behalf of vanhu kuti taakugara. Handiti manzwa we ndofunga dzati ningirikini iyoyo vanhu muchinyatsopakota zvakanaka matova neconfusion ipapapo. Handiti mamanzwa vachitaura vageza, vataura vakati taakugara musango, kureva kuti vari kutaura isusu vanhu. Ndinomberera maoko Mudhara uyu mani, Mudhara wangu handigoni naye. Vataura vakati taakugara musango, vari kutaura vachikumirirai vanhu. Handiti taakugara musango, vakati tiri kutambudzika, hatina chatinacho. Vataura nhamo dzese dzatinadzo isusu vanhu, vana veZimbabwe, vachidziisa
mumaoko kureva kuti vapfeka bhutsu dzedu isusu vakanyatsokunzwa kuti yazveshuwa dziri kupisa. Handiti mapaona. Ndosaka vari kutaura vachiti tava kutambudzika, tava kuchema, tava kuyaura vageza. Handiti ka vari kuedza kutaura vakamiririra vana veZimbabwe. Handiti vari kupindura nenzira yakachenjera. Ndosaka ndichitaura ndichiti baba vakachenjera zvekuti hamusati makambozviona. Vanotaura nenzira inoda vanhu vakangwara kuti vagone kunyatsokuweka mawedzi avo zvakanyatsonaka, vachibuda neansa yezvavanenge vachitaura kana kuti yepoindi yavo. Munoziva kuti vageza vataura vakamiririra vanhu, vakataura vachimiririra vanhu 3 days back up, vachida kuti vanhu vanyatsozviona kuti no, iyi inhau yekusunungurwa kwevanhu. Vakanga vachitodhisimisa nyaya dzese idzo dzamainzwa dzekunzi akazonyimwa share handimainzi akanyimwa share kunhikirikini kuzanu PF pane zvaasina kuzopiwa zvaari kupandukira nazvo munangagwa chichi wati vanhu vaiuya vachitaura zvakawandisa panapa. Saka nhasi ari kuuya achinyatso pachena manje kuti aiwa no, ndinoda kuti vanhu vanyatsoziva kuti haisi nyaya yekudya. Ndo vakatombotaura futi vachiti munozviziva here kuti isusu takutofa isi, takatorarama kudhara, hatichisina kure kwatichamboenda nelife, tinogona kungofa isusu vanhu isusu. Saka toda kuti tisiye nyika yenyu yakanaka ine order. Handiti saka nyaya iri kurwirwa navageza inew order muno munyika munomu, new order. Nekuti munyika hamuchisina order, hama dzangu. MuZimbabwe hamuchisina order, hamuchisina order. MuZimbabwe hamuchisina order kana ka1. Saka zviri pachena manje kuti isusu nekuti tine one goal, tine one vision, handiti ka tine one enemy, handiti tichibva from a different sides, ngatiisei musoro pamwe chete sezvakaita weZanla Zipra, handiti ka tigone kurwisa, tikunde muvengi wedu isusu nhasi. Handiti muri kupaona. Kana zvichinge zvapera izvozvo manje, ndo patichazotanga kuramba takamaintaina new order yedu iyoyo iri kutotangwa navageza izvozvo. Ticharamba tichiimaintaina, tichitaura kuti hatidi zvinhu zvisina basa, nekuti otherwise muzvigaro imomo munopisa, hamuzogariki. Handiti muri kupaona. Saka ini ndinongoti dai takaramba takabatana, tikawedzera kubatana, tichijoinana kubva mukati mema divisions akasiyana siyana iwayo atiri, tisangane. Kana patinenge tichitaura ipapa manje, titaure nyaya imwe chete muromo 1. Handiti ka tichikuzana pashai munhu anotomboshora mumwe munhu pakati pedu apa, nekuti hapana asiri kutambudzika. Handiti muri kuzviona. Ngatimbobvisai drama munyaya yakafanana neyatiri kutaura iyi panapa paya. Struggle yatiri ichimbobvisaiwo drama please. Ngatimbobvisai madrama, ngatimbobvisanai zvekuvengana. Kana inini ndichinge ndakutadzira kuinbox kwangu unokuziva, unouya wotaura neni. Handiti kana uine chokwadi chekuti ndakutadzira munhu unotaura neni, hauye panapa kuzozvibatanidza nestruggle yatiri. Unenge wakutodisturba, hapana zvaunenge uchiita. Uri kurova on goal, iwe uri kurovera bhora mugedhi mako kupisa kipa wako maoko neshot. Hameno kuti uri kuedza kuita sei, uri kudyisa timu yako. Handiti muri kupaona manje. Saka ngatichenjerei ipapa, nekuti panyaya yestruggle tiri pamwe chete. Mamwe madifferences edu ndiwo madifferences, muvanhu munowanikwa madifferences, asi panyaya yestruggle tiri pamwe chete. Ndo zvinhu zvandinyatsonzwisisa inini kana ndichitarisa struggle iyi. Saka ngatibatanei vana veZimbabwe, ndiri kutokumbirawo tigone kubvisa zvikananda izvi, tiite move on nenyika yedu isusu. Vanhu vese vari munyika dzakaparadzana paradzana vadzokere mukati menyika yavo vachigarawo zvakanaka. Dzimba dziri kupwanyiwa, misika iri kupiswa, vanhu vari kubviswa mastreets, vachimanikidzwa kubhadhara mataxes avasingagoni, vari kumanikidzwa kubhadhara marentals ezvinhu zvavo. Kuti iwe une mugodi pamba pako, uri kumanikidzwa kubhadhara mugodhi iyoyo. Iyo iri government yakakundikana, yakatadza kusuplya mvura. Wasvicherera mvura yako, uri kunzi chibhadhara futi. Handiti muri kupaona, nekuti government iyo haina mari. Handiti mazvona. Saka tinorarama sei negovernment isina mari? Tinoida ine basa rei government isina mari isusu, nekuti mari iri kuvanhu. Handiti mazvona manje. Saka toda kuti tigadzire government inogona kuchengeta nyika. Handiti kwete zvekuti zvirema mapofu vanhu vanoenda chirema chacho chikuenda kunobhega muma streets eku South Africa.
Zvinoshamisa izvi, zvinoshamisa chaizvo. Izvi hazvisati zvakamboitika izvi. Handisati ndakamboona chirema chekuMalawi muZimbabwe chichibhega. Handisati ndakamboona chirema chemuZambia kana chekuMozambique chaimo. Asi zvirema zvemunyika dzedu isusu nemapofu emunyika medu, enda uone kuMozambique uko, uone kuti unoshaya here bofu rinenge chitotaura chishona nechirema. Vari kubhega, vana havachisina ma-institutions ekuti vabatsirwe mumadisabilities. Handiti muri kuzviona manje, tiri kutambudzika. Handitika vanhu vedu vari kutambudzika nemadisabilities, havasi kugona kubatsirika, kuti mudisability haana kana rubatsiro runobva kugovernment, nekuti government haina mari. Handiti muri kupaona, vanhu vanorwara havana rubatsiro ruri kubva mugovernment, haina mari government haina mari. Kutaura chokwadi, chero tikapopota tikapengereka tichiti munangagwa this munangagwa that, tichipopota tichituka president uyu, isusu tisingamubvisa isusu vanhu, handiti muri kupanzwa, hapana zvatinenge tichiita. Saka isusu tikabatana ndizvo zvinoisa pressure kune avo vaitaurwa naComrade Bombshell Geza, vari kumberi kwedu ana Constantino Chiwenga the general, nana Comrade Valerio Sivanda, nana Comrade Rigeje, vese vakadaro nevakadaro vanokurumidzawo kumuka vachiona kuti ano izvi zvakureva kuti nyika negovernment zvadambuka nepakati. Saka isusu tinosara takamira papi semauto. Handiti muri kupaona, mauto haana pekumira izvozvo. Asi kana vakumanikidzwa necorruption, ndo pavanenge vakuzoiswa kunomiririra vanhu vari kungonzi government isina mari. Nekuti nhasi mauto ari kushandidzana negovernment, government yacho haina mari yekuvabhadhara, government haina mari. Vana veZimbabwe ndo nhau iripo chete. Tiri kuda government inogona kugadzirisa zvinhu, ive nezvayo zvinhu zvainenge yakabata, even inofanirwa kuva yakapfuma. Government inofanirwa kuva rich. Handiti muri kupanzwa. Saka government kana isiri rich, government iri poor, government isina mari, tinenge tichiti tiri munyika yakaita sei manje? Vatinenge chiti vari kutitungamirira vacho vanenge vachitungamirira chii? Handiti mazviona. Ndo zvinhu zvandoda kungoti ningotaura chete, tichionesana, ndichisimbisa struggle yedu, ndichisimbisa revolution, ndichisimbisa zvese zviri kuitwa nevanhu nezvamuri kutaura panapa. Ndichikukurudzirai vese vataitadza kunzwisisa sana navo, ndofunga taakunyatsokunzwisisana, taiswa musame page navageza paspeech yavo yavakapedza kutaura recently 3 days back, iri kutitaurira zvinhu zvinotibatanidza manje. Saka izvozvi zvitaane picture yakanaka manje yekuti togona kubatana maita basa.